Vasikana vano Ndakazovingwa saka handina kumbotengesa, ndakabva ndari. Ndatangisa, ndatanga. Alright. Network, I think network ndiri kunetsa kuno. Kunonetsa network. Yaita. Yaita. Madha, tauya tatiwana Sisi Melly. Mashoko enyu makataura akavabata chaizvo, saka nobva vakumbira kuti kana variko vari free vauye today. Muchaona zvamakaitirwa naSisi Melly, asi hakusi kugona kwenyu, ndo zvaanoita Mwari. Paunenge wagumirwa noupenyu, waisa full stop about your life, Mwari ndo paanotangira. Saka Sisi Melly vane zvavakakuitirai nevamwe madzimai zvavati tikusvitsei zuva ranhasi, asi mosimba, musacheme, musadonhe neBP, because we still want you. Kumbira kuti Mapirisi ari musimbe, padhuze here? musadonhe neBP. Mapirisi ari We still paigara want panduza. you. Mapirisi ari Ndo padhuze. zvaanoita Mwari. Mvura. Saka ndiri kuchema. Handei panzi. Musacheme, handei panze kumota. But Ndakadaiwo so. Ani? Ndiani waronga izvi? NdiMwari wakanaka. Ndiani waronga izvi? NdiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. Oye, ndiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Mwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? NdiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. NdiMwari akanaka. NdiMwari akanaka. Musacheme, musacheme. Ndo zvinoita nyasha, ndo zvinoita Mwari. Nguva yekurangarirwa yakasiyana nedzevamwe. Misodzi yenyu, misodzi yemufaro. Musacheme, Sisi Melly wakupai pekutangira. Izvi ndezvemukati zvekutengesa, nedeep freezer yekuisira ma20 kgs, 20 kgs, 20 kgs, madiaries. Sisi Melly vakuti muone pekutanga neupenyu. Musacheme. Musacheme, madha, musacheme. NdiMwari orge tizobatsira. Unokwanisa here negumbo nankireroni? Rega ndiuye nini, Roni. Aiwa, gumbo. Pasi. Nobata kunonoka. Musacheme. Kubatsira nekuda mukoma tawanda. Panoisa pasi pasi. Upenyu. Musacheme, madha, musacheme. Ndozvinoita nyasha. Dai matotiradza pekuti tisiye taisa, tatosiya tati matumbu matumbu, ona usu ulusu uhodo. Musacheme, madha. Nhasi maagita wanawo. Nhasi hawana mahagi. Tati gare gare tozi. Musacheme ranai. Musacheme, madha. Zvamuchanodonha. Aiwa, uyai panoka. Mirai. Musacheme, shema. Musacheme. Chipai speech inokutenda Sisi Melly. Vari kutokuona iwe, Sisi Melly, kutaura kudai. Shingai. Kachu kachu maitodoisa usafu mwedu mufiriji. Vanhu vachatizotenga manje. Toba makastoma now. Tosesaniwa chipepa kuti taakutengesa. Hello. Hello. Endaisi. Sisi Melly, handisi kukwanisa kutaura ini. Muri sei? Ah, Sisi Melly, zvamanditira ka, Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Sisi Melly, handina kana mashoko ekutaura. Ndaomerwa, ndaomerwa, Sisi Melly. Ende mauya tandi. Chandibata ndechekuti mauya last minute simeri ndasarwa nekapu one yehuku. Sorry, mother. Sorry, mother. Sorry, mother. Ndozvinoita mother. Ndozvinoita Mwari. Simeni vakatotumwa for your life for your purpose, man. For your purpose. Zvinotovasundawo kuti vakuitire ndiMwari. Hakusi kugona kwenyu, hakusi kugona kwaSisimeli, but it's just Mwari. NdiMwari. Sorry, mother. Sorry, mother. Ngai kunyanya kuchema. You remember me telling you that saka vachingoti a ndakangamwikwa ndadini ndikati handisina kuvakangamwa. So nhasi zuva rari kuti varangarigwe ranga rasvika. Anyway, ndailayasa nevanhu vari kuSA kuti vakwanise kubatsira vazive kuti chii chiri kuitika. So ndakangobatsilayasawo, tikatsvaga fridge, tikatenga fridge. Saka muri kuonayo mune zvemukati zvese, kune zvemombe, kune zvinotombochekwa, kune liver yemombe yakadaro, pane musoro wemombe wakadaro, pane matumbu emombe akadaro, pane maguru emombe, koita zvehuku, zvese zviri mukati zvakazara, zvese zvemukati. Makati munoda kutengesa zviro zvamakataura ini ndaakubvunza kuti saka tikakupai start munoda kuitei? Mukati munogona kutengesa zvemukati. Saka ndo zvandakakutsvagirai, mamusingazive chinhu, zvandakakutsvagirai zvese zvemukati izvo, tikatenga zvemukati. Inini akahanzvadzi yangu inonzi Elvis, I think she's there on the line, naMelody. Melody came through last minute. Tiri three, ndo zvatakuitiraiwo izvo kuti mukwanise kuwana pekutanga. Hatikupii hove, tinokupai zviredzo kuti muredze. Ndoda kuona muchisimuka pazvinhu zvakawandisa zvokuti munotosimuka zvokutodaro. Ndoda kuzoona machinja, life yenyu yachinja, mave pari nani, musingasachemi chikafu. Toda kuti muchemo zvinochemwa nevamwe, but kwete kuchema chikafu nekuchema rent. Asi wanguti zvidaro. Ndinotenda Simeli, ndinotenda. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinotenda vese vakatambanudza maoko avo nepavakabvisa pese, vawedzerwe. Mwari avawanire nyasha, Mwari avaitire zvakanaka nemhuri dzavo dzese dzatambanudza, nevasikana nabhodhi vauya. Ndinoisa pamberi paMwari kuti dei Mwari avawanira nyasha nemadiaries ese. Mune rudo vasikana, ndandisingazivi kuti mune rudo runoenda this far, ndandisingazvizivi, asi nhasi ndaexperiensa rudo kubva kwamuri Sisimeli nevana venyu. Aiwa, ndinokutendai madiaries. Mwari akuitirei zvakanaka mese, Mwari akuitirei zvakanaka nemhuri dzenyu, Mwari akupei mamwe makore ekurarama panyika. Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. We receive. Hakuna kunzi imi moga. Amen, amen, yeah. Tinotenda, tinotenda, tinotenda. Amen. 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 Yes. Tinotenda. Tinotenda Simeli. Thank you so much, Sisimeli. Mwari awedzere pamakatapudza. Thank you so much. Thank you so much. Diaries oye. Diaries oye. Aiwa, ndinotenda shuwa, ndinotenda vanangu. Ah, nhasi ndabuda pa TV. Ndinotenda. Hamusi kubuda kazi. Handisi kubuda. Ah, mukoma, ndochii ichocho manje? Ah, musadero. Mwari akukomborere shuwa. Iye ndiye ane tenda. Urai kuno, mwanangu.